Hi guys, welcome to Chivhayo TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chatunga Mugabe achinyomba seWicknel ED netimu yevarakashi Zanupf. Achiti iye South African artist make money through record sales and gigs. Zimbabwean artist make money through bootlicking Zanupf nembinga. Mwari tiregererei kana takakutadzira. If levels and fundani kudai vanga vari maSouth Africans vari palevel yakabza the smalls namaporisa munongoziva mega kabza the smalls namaporisa madj nengoma vanobika sezvinoita fundani nalevels. Chinhu chaita kuti Chatunga anyombe Zanupf ndechekuti Wicknel ari kutengera vanhu mota maartist emuZimbabwe. Ndozviri kutaurwa naChatunga kuti aiwa vanhu vemuSouth Africa masingers anozvitengera mota kwete zvinoita maZimbabwean artist. Mukatarisa seWicknel akatengera Sandra Ndebela mota, akatengera Jampreza mota, masinga ese akatengera Fantani mota. Imwe iri kutouya yagara yalevels because Fantani nalevels vanoshanda vese. Holy 10 obvious iri kuuya naSula akatengerwa mota. Ndozvataurwa nani naChatunga, of which vazukuru vambuya naye ndavataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana vachidedza kuti aiwa mufana iwe uri kutaura chokwadi unogonesa, unokunda vana baba vako, dai baba vako vaine pfungwa dzako, dai tiri kure. Mumwe munhu akati chokwadi chemahara icho. Mumwe munhu akati wakanganwa kuti munhu asingaiti botiliki ndiwingidi chete, vamwe vese ngavagare pasi. Mumwe munhu akauya akati if it wasn't of your father, Zimbabwe will be a better place. Now we don't even have stadiums due to your father's misrule. No wonder you are even ashamed to use your surname. Because akangonyora kuti Chatunga paTwitter, hapana kunyorwa mutupo wake. Mumwe munhu akati but muno levels ari palevel remapurisa zvakadhakwa. Mumwe munhu akati une brain iwe mufana iwe, now tell us kuti why baba vako vakauraya nyika kudaro. So guys, handizivi kuti unoti kudini hazvo, asi nyaya iripo ndekuti Chatunga ari kudedzera kuti Zanupf iri kutenga maartist, iri kuda kuaitisa. Mukatarisa even vana Rekifaya vaimbove kutriple C vakatiza, pakangoenda kuZanupf akatengerwa mota. Holy 10 yakambotengerwa mota. Vese vanhu vanosapota Zanupf tichitaura kudai vari kungotengerwa mota, vari kungoenderera mberi. Pane imwe post yandatongoona futi iri kunzi seWicknel akatengera futi naCasper Nyovest mota. Imagine mukanoitarisa mota yakatengerwa Casper Nyovest. Mota idzi dzese dai dziri mari dziri kutorwa dzichigadziriswa zvipatara pachitengwa mimeshini, asi vari kumhanya vana seWicknel timu yevarakashi Zanupf vachitengera masingers anoafodha kutenga mota, asi varipo vamwe vanhu vari kuvata vasina kudya vaine nzara. So guys, handizivi kuti munoti kudini hazvo, asi ndozvachitaurwa naChatunga. Chatunga achiti aiwa muri kukanganisa zvisingaite, kudai Zanupf ikambomira zvairi kuita. Munongoziva seWicknel anozikanwa netest of cars, asi mota dzake habhadhari juta, anongodarika. Munongoziva seWicknel Zanupf. Saka handizivi kuti munoti kudini. Thank you so much. Don't forget to subscribe, like our videos kuti aende kure.